Doreen Masomera watsemuka moyo apo vanhu vanga vamupa masters for Dimple Boy vatora mari yavo back. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Doreen Masomera aposta achibvunza kuti guys zvinoreveiko kuti masters anze minus $250. So vanoziva zvekumeta vauya vakaexplaina kuti vanhu vakangoisa claim kuna Zuckerberg kuti takudawo mari iya yatakapa munhu uyu via masters inobva yangodhidaktiwa yodzosekwa kumabank accounts evanhu kuri kunzi kana yanga isimo muaccount imomo inongotransferwa to your next transaction panozoitwa imwe star pati mari dzikapinda vanhu vavangoti minus mari iya yanga ichidiwa. So vanhu vari kuti ivo chaita kuti tore masters avo back inyaya yekuti Doreen akatuka mwana. Yatanga panyaya yekuti bitterness family yanga ichiramba yomira naKeti. Keti akatuka mwana waNosta ndobva paitwa petition yatambotaura nayo pavideo palink apo kuchinzi mwana uyu akabatwa chibaro chino. So zvazoita kuti vanhu vese vabva vati aiwa anyone anotuka vana toda kuti tingowinza justice. So Doreen Masomera was also a victim of that. Mari yabva yangodzoserwa kuma accounts kwevanhu vakanga vambomupa. Akatuka mwana wa Madam Boss akamutuka zvinoyera chaizvo. Vanhu vakati aiwa kana imimi muri ma content creator ko ku creator clean content musingatuki vana. So vanhu vabva vangosvotekana but chazonyanyisa kushamisa ndekuti Doreen abva ada kuzviita victim akati aiwa guys inini handakatuka mwana chii chaitika and handina kumbotaura zita remunhu. She was actually crying and trying to become a victim but zvaramba zvazvo. Vana Lulu magosti makuru vati aiwa shamwari tibvire kumhepo iwe we return the favor. Watuka mwana newane if you keep quiet awutione izvozvo ukangobata mwana wemunhu totukawo wako period. Stop playing victim. So Doreen anobva atanga kuti Dimple Boy guys siyanai nemwana wangu Dimple Boy mudiki akaremara chino but vana Lulu vari kuti hatina basa nazvo. Pane vamwewo vauyawo vachikomenta vakati chinoita kuti vanhu vamutukire mwana iye ndiye anenge atanga, hapana munhu anongokutukira mwana wako from nowhere. Kuita mbiri yekutuka mhuri yese kubva kuna mai kuenda kuvana chii chakadaro, asi kuita mbiri pasocial media yose zvakaoma zvazvo. Manetizens ari kusapotana vakati unongoudza bhengi rako kuti dzosai ndakaita mistake yotongodzoswa. But my question is maimbomupirei muchizoidawo bheki vedu plus newewo we thought ucharega kutuka vanhu because maghost aunotuka ndivo vanhu vaikupa futi but coming nemaghost zvakaoma. Saka misodzi yako yakaendera mahara here musi westar party. Rega vatore 6 to 6 uchingotuka vanhu. Nai vedu haugoni here kudzikama kwakadii watanga watora mari yacho usati watuka vanhu. Chinonetsa ndechekuti unongoti uchingoburuka palive waona masters apinda obva wamanya kunotuka mbinga dzako. Rega pamuromo unoita dhonyo in your voice chaiyo. Pamuromo paunoda hauna kana back plan. Zvinoti pamuromo waita broke. Life doesn't work like that. Anyway wakaura hako vanhu ngavatore havo mari dzavo. Unonyepa iwe waona kuti hauna chawakaita chine musoro wakadya mari uchienda kumashow wakuda kuti vhara ibvapo apa. So vamwe vari kuti mari dzaDimple Boy ndo dzawaimanya nadzo uchienda kumashows iko zvino wakuda kunyepedzera kudzungaira. So 258 iyo ndo yatorwa. Azoita fake apology akati sorry kwacho kune vanhu vandatukira mwana asi guys zviri pakati pemwoyo wangu ndezvekuti handisi kuzombotyisiwa nemaghost asina basa. Yes, at first it felt like an apology but later zvazonzwika kuti aiwa musikana anga achida kuti mumupe attention azongochinja akati handina apology yandiri kukupai Dimple Boy mwana sevamwe. Kana ndakatuka dzabo handisati ndatanga ndichamutuka. Izvi zvazowedzera kuti manetizens anyanye kutsamwa. Ndofunga pai mangwana inenge yatova -1000 chaiyo nekuti munhu wacho ari kuratidza kuti zvekutendeuka zvichiri kure naye. Doreen akatuka mwana wemunhu ticharamba tichitukawo wake. So guys
ngati chingo kuvanhu vese vandakatukira vanarutaura nana Edwards, no matter how you feel about me, please, when it comes to kids, handimoziva kuti ghost rana Edwards ndo maghost ekuti anokupeta. Saka inini zvekupetana nevanhu inini handidi. Saka kune vaTravBack Masters avo hazvina mhosva, ndakamira nezvo ndichisungiswa ndichiita sei. Handiri so. No matter how you feel about me, guys, please, kumakoboruko, no matter how you feel about me, hanzi ndi apologize. My kids, my life. Munhu anoda mwana wake anofanira kumuprotect from anything to do with the drama. So anyway, mwana ari kunzi ndatuka, handiti ndo vana. Saka hanzi ndikumbire regerero. Jekecha neBitterness family, no matter how you feel about me, pakutuka vana venyu and stuff, correctai kuti Dorina hatuki, anopindura. No matter how you feel about me, there is nothing you can do. Patricia Jake. So guys, it turned out to be a fake apology. Zvimwe zvacho tatozongoti katikati tirega kutaura nekuti pazobudisiwa zvimwe zvemubhurugwa chaimo ko mhuri yakaita sei. Unoshaya kuti vaigara kupi chaiko guys, ngatimbotaurai kuti kubva kuna mubhudhi vacho murengi ukasvika kuNew Town uko unosangana navo vachitaura idzodzo dzemubhurugwa sisi vacho paTV. Mwana wani chete uya mufundisi ndiye woga unotaura zviri nani, vamwe vese unoshaya vakakura sei kuvana ava vachituka zvituko zvinonyadzisa kudaro, havatye kutaura chinhu nezita racho kungochiti heto. Pamwe chinozoita kuti Dorina atorerwe Masters inyaya yekuti anozvipinza panyaya dzisinei naye. Nyaya yanga iri yahunidza naye wataingorufu, ende iye since anga achiti akavenga kasisi vake tachamusika kuti akutaura zvakare kuti hunidza naye wamumugowani guys, mari yenyeredzi achatoidya, hapana peji rake richavharwa, chino akumira zvakare nasisi vake. Cat family katibodozve isusu takakuudza kuti Bitterness hatidi, ndobva vatora mari yavo. So haana kwake kune kuchingogona kumusapota at the time, ndo kwaanoenda akambovenga nasisi vake ndizvozvo, kana zvichimuitira kusadhuku achingoenda akadaro akambonetsana mai vake, akaona zvamai vake zvoita obva atora peji ravo otanga kurirana owana Masters. Why usingaiti yako content yekunodya sadza kumabhazi, yekutamba nemurume wako nevana vako muchita yese muchitiradza Braamfontein if you want to do so, pane kuti mungova vanhu vekuti munoda kuita mabhuli social media yose, kungoona kutoti vana vekwamasomera vapinda vanhu vese votopeta muswe votonyarara nekuti mimi guys munoruma vamwe. Zvinhu zvacho hazvisi kana zvanyanya here. Imi family yake tina Masomera muri kuti anopenga, but now momurega zvakare muchiziva kuti idanger to society. Ngaaende anorapwa ndere vese nemhuri yose ngavangoenda havo ikokoko. Izve kunzi kwai ndiri mbinga muno muIreland chino guys, kapane pamwe paunoona kuti yes uri mbinga, asi mbinga yarasvikirwa nenjere. Iwo mapost traumatic anoichiko postnatal depression, whatever madepression akaenda through ari kuasylum uko, vanhu vese vane zvavo zvinotovanetsa, but hazvitiiti kuti tifambe tichingoti wese watasangana naye mustreet tokava. Vana Dorini vane Bitterness yavo maybe yekusaenda kuAmerica kana kuti yechii, but anobva angohakira nyaya dzese dzake zvinozoita kuti uluze Masters. Mari yatomboipinzwa mubengi, next thing mari yatongwa guys, zvakuri kutorerwa slice pamuromo chaipo washama muromo. But anyway, let's hope she's going to learn from this, and from the life that she did, it shows that she learned nothing at all. Hey, zvakaoma.
Do leave your comments on what to think about Doreen. Ochiitwa sei, anofanira here kuenda kuchikoro kunodzidziswa maregisters kana communication skills, kana kuti toiti chiko toast mistress yekuti munhu anondodzidza kuitawo lady ogona kutaura zvinhu zviri pamusoro. Ganda rake rakanaka, musikana akanaka, chero chiso chaicho, asi zvinobuda mumuromo wake zviri nani kamumhuri muve nehwani, kwete kuti mhuri yese yoshata pova nehwani akanaka. Guys, vanhu kwamasomera dai mambogadzirisa toziva kuti hapana vanhu zvavanokuitai, hapana obviously pavangabvisa zodzo ramuinaro vachirirasa nekuti ndimi vakuru vesocial media, asi pakuzobhula vamwe. Aiwa guys, chimirai zvakwana.